So Zuwa Abani posted a controversial post achita kunge ari kudefenda ana Malot nenyaya yedrug abuse yakataurwa kuparliament. Post yake iri kunetsa and vanhu vakawanda vari kuti we were not expecting that from Zuwa. I think Zuwa will take Malot side each time she gets, because of nyaya namadambosi napirikisi yaye yainzi Malot ndiye ane evidence. So vari kuteam one. Let me just read what she posted. Hands, I'm not here to justify drug abuse. I'm here to find the root cause so we can nip it in the bud. Here's my 2 cents on a whole member of parliament targeting Malongend to sound intelligent in front of the president. Before we go any further, how many influencers and celebrities have done drugs? Of all of them, we only speak of Malongend. Honorable, don't be caught bringing Honto Zoma Street to work. Anyway, chokutanga zvinodhaka zviri kupinzwa nani munyika. Number 2, the youth in Zimbabwe are not taking zvinodhaka nokuti vari kuona Malongende vachizviita. Drugs are being used systematically silence the youth and distract them. Vanhu vari kudhakwa to numb their painful lives. No one will question Chinese pandemic in Zimbabwe. Who will question the construction amendment kana vana vadhakwa? I think Malongende are just 2 victims of their environment who are making the best of their situation kuti vararame. As leaders, you know zvinodhaka buries upenyu hwevanhu. Honorable, you don't subject your citizens to zvinodhaka, then turn around and start blaming them for trying to grow under those conditions. Instead of blaming Malongende, use your big brain to start a program of detoxing your influencers on camera so that their journey will influence the youths. Help the influencers first than dragging their names. Number 4, if you're trying to control your influencers in Zimbabwe, first you must check the environment you created for them. What do you expect from the ghetto when the ghetto is being systematically silenced by zvinodhaka? Ndati ndiani ari kunza zvinodhaka muZimbabwe? Number 5, chekupedzesera imi comment section ma keyboard warriors imwi. A few weeks ago kwakachinjwa constitution munyika yedu inobvumidzwa kuti sekuru dambudzo to remain in office zvisiri pamutemo. Most of you were quiet. Those members of parliament in oversized suits and cheap shoes were quiet. Bottom line, you all are low-key saying it's okay 2030. That means things are not going to change. It's going to take worse. That means the public will still take zvinodhaka to numb their painful lives. Honorable, you know life is about to get worse for Zimbabweans, and your response to this is to crucify Malongende, trying to distract comment section that's hungry for answers. Your solution to drug problems in Zimbabwe is throwing names in, so you guys have something to blame for drug pandemic in Zimbabwe. Okay, let's say Malongende zvadirwa Chavamisa. Will the drug problem in Zimbabwe disappear? Okay, scenario 2, detox Malongende on camera. Use their influence on the youth to watch their journey. Which one is better? The MPs and the government have a bigger direct impact and influence on Zimbabwean lives than influencers. Stop blaming influencers. They are a product of their environment. Blame the environment factors involved. Then she also said half of those old men in parliament use narcotics and they are alcoholics. They just don't do it in public. She made a lot of sense zvake pa post yake. Iye ndingori neissue yekuda kusapota kunge ari kusapota ana Malot. Iye achinyatsoziva kuti vane influence on social media. They are to be blamed. Because vanhu vaive vane following yekuti vakangoisa post kudai, so Malot anenge achingonzi Malongende, more than 1000 posts anenge achingoti Malongende is a movement. Malot, yes, Malot, yes, more than 1000 people vanodaro, and vana vacho ndevechidiki vanenge vachingodaro ivavo. So to an extent, Malot has got an influence. Zvekuti yes, government ine an influence, yes, but zvatinoona pasocial media ndezvekuti government inotaura here and there and but vanhu vatiri kunyanyoswera navo stereki ndana Malot, not government. Muri kuona manje nyaya yacho. Behavior yana Malot iri kukopwa nevanhu vakawanda. Mukada kutarisa kuti matauriro evamwe vanhu vari kutotaura sana Malot. Saka parliament iri right kuti vanhu ava ngavamiswe nemavideos avo avari kuita emadrugs. Vari kunormalize zvinhu zviri kunzi negovernment we are against. So asanganisa futi ma-problems too. Zvema-drugs ne-constitution hazisi kufanira kutombosanganiswa ipapapa. They are 2 different things. Zvekuti tinofanira kutongomhanyidzana nezvekuti constitution, yes, iri kuda kumhanywa nayo, tinogara tichitaura panapa say no to 2030. But at the same time, ma-drugs, we are not happy with ma-influencers vari kuya on social media. Ana Malot kuitika kwa ma-drugs ndekwavo, but kuzoya pa social media, it's another thing. They are encouraging people. Full stop. Many influencers are doing drugs, but they are not doing it on camera. Social values must be protected at all costs. Atidi. My suppliers, they don't go publicly. Nima drugs out. Saka tunoa vasatengese sei vasikuya public. But ivo vari kuya pajekerereka.
nenyaya yacho zviri kutonzi kumbare kuna supplier wavo anzi anonzi Dhama Mheno. Supplier wavo iyeye anotozikamwa ende muZANU-PF. We know Mbare with ZANU-PF. ZANU-PF neMbare, like you cannot separate the two. So hanzi supplier wavo ndewe ZANU-PF. Ende nyaya iyoyo yakabvira kudhara. Vana vaOPA vakaimplicatewa, mwana waOPA amene ari kunzi futi muhombe panyaya iyoyi yekusupply. Allegedly, let me just say allegedly, mwana wake ari kunzi ari kusupply. So ZANU-PF yes ine vanhu vari kuita, but kuzouya hatisi kuti ngavasaite zvavarida kuita vasikana ava, ngavaite, but chatiri kuve against hatingambovamiseka. Vakati haumise mukambo, tinoda kutoti varamba vachitoita zvavari kuita, but kuya pakamera no, ndozvikurambwa nevanhu vekuparliament vari kuramba zvekuzoti pajekerera. Yes, zuva ari kuda kubhabhadzira, ndozvatisiri kuda. Vanhu vari kubhabhatidzira vanhu vemadrugs munovaziva here mushe. If you are soft on them vanokupinda manje. Ine ndakashanda parehab, I always say that every day. Vanokubira vanhu vaive, they can do anything. So okay, we are doing something in the morning, you have to be careful on where your pen is. Just your simple pen, you have to be careful where it is. Ini ndakashanda pavanhu vakuru vaita madrugs. I also worked with small kids. Do you know those mukitchen mwana aiti akapinda, iwo teenagers vaiti vakapinda, you know those things that we put in our dishwashers, those small tablets for washing laundry. Itoto, they were using them to sniff kuita water high because of sniffing those things. So you have to be careful. Anything, they can use anything to be high. Those people are dangerous. Kuti hafani kutomboitwa soft iri kuitwa nazuva kuti muri kuvati malongende havafani kubatwa with soft gloves, with soft hands. No, people should be harsh on those people to stop drugs because they affect the way you reason. I wonder kuti why vanhu vachiteedzera. Mune ndikangonzwa kuti we are a drug person, zvaunotaura zvese it doesn't make sense to me. Because probably you're under the influence or what, you are not clean and your judgment is not clean as well. I mean, no one say, but anyway, whomst am I to stop the drugs? Zuva makes sense, but sense yake inonetsa kuti because arikuita senge ari kusupporta, arikuita kunge facts ekuti government yedu should deal also with suppliers. It's a fact. And chiri kunetsa ndechekuti government yedu ine zvakawanda zvekutadzira vanhu vakawanda, mabasa hakuna, vanhu vane madegree, vanhu vane chii vari kupedzisira vakutoita madrug addicts. Pano musikana aitotaura achoti kwasisimela achitaura nezvemadrugs achiti hanzvadzi yangu yakadzidza tisingatomboita, but mukamuona nenyaya yemadrugs munochema. Mukuona igovernment iyoyo isiri kuita maprograms. 3/4 of what she said is actually true, but kuzosupporta vari kuita ndopatamuti miswa zuva. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. But subscribe, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.